Hatisi kurudzirambo baruja. Hatisi kuda kuti paitike noise. Fulani kuona muropa pano. Handidi kuona ropa. Maso manga. Maziso mangu. Tapesana? Tawirirana ka? Rega kupusa. Rega kupusa. Arapashi vangu nawo pano lero. Akomana vangu ndauya nawo nhasi. Tapesana? Tawirirana. Ankumenya. Anokurova. Mukaona mbo imwe arapashi imwe. Akomana. Mukaona mundu achiita zvapesipesi. Mukaona munhu ari kupusa. Mucheteni bwino bwino. Muchetere zvakanaka. Kuti naye kusangoko. Mwena naye kure. Akapinde gureko kure. Akapinda zvigureko. Odzoka ari bwino bwino. Odzoka akanyarara. Akafika pano. Akasvika panapa. Alati ah ndakoma manje. Atarara wakoma wangu. Vamberesa. Mumenye kusangoko ndifuna ndikuyangana manje. Handiri kuona muchimurova. Muchetereni bwino bwino. Muwiranai naye. Kuti naye kusangoko. Mwenda naye kusango. Tapesana. Tawirirana ka. Fuda lini baruja iwo nyamara. Iwe chinyara rotere. Chakombo chaobwerambo obwera kusiyangana maso. Iwe wauya kuzoona nemaziso. Bwino nkana tabwerapo pano. Nawe atainga pano. Inkana eketi. Inawe yababa vanonzi eketi. Tina murapazhu anapatwa mbona mphepo. Tine mukomana akabatwa nemhepo. Impano ansikulamba kuti ndiri mkulu pa ntchito. Inini handisi kuti ndiri muhombe pabasa iri. Asi ntchito idayamba na anzanga. Asi basa rakatanga nevamwe vangu vachiona nhau iyi. Tamvesana? Tawirirana ka. Tina murapazhu mwe bwerani pafupi. Kuti mpano ndisabwerambo. Kuti inini ndizouyawo pabasa iri. Ndine mwanzanga. Ndine mumwe wangu. Amenya ntchito. Aita basa. Profitambo. Muprofita. Uyu. Uyu eketi. Ada familia yache familia yachombo. Paukama hwavo. Padapita. Paakaenda. Yotsudzuka mwanzange we. Simukai baba. Ndine basa na ndiri mbana ndiri nyabesi. Ndiri ndiri n'anga. Asi tumbi wamo. Asi takatotumwa. Imbano sendabwerambo. Inini ndisati ndauya. Ndiyamba kumachena machena. Ndakatanga kunamata masowe. Ndaipembera tensi. Ndainamata tesi. Panengo. Ndokuzo. Kana mwewo aripo pa. Kana ivo vari papa. Vane dzavo Vane zvavo zviriko kumashure. Kamwewa. Ivava. Nembano. Neinini basi. Akafanana manje. Akafanana. Ntchito ndokusiyana mbashandisa mangwara. Inini ndoshandisa mushonga ndokusiyana kwedu. Tapesana. Tawirirana. Iwe uyu asi fitu. Uyu asi muroyi. Ifiti ka. Iwe. Ndiuzembo kuti asi fiti. Asi muroyi. Abwino. Apa. Fiti pali fiti funa kuchosa lero. Nhasi muroyi muroyi zvinhu zvavo zvinofana kubva. Zandipase kwete ndiende kacheka. Vavainonotora vega. Andipase bwino bwino ndichose iwe. Enda munotora kamuye nazvo. Mugara kwani? Mogara kupi? Pita lini mungo? Tenda lini kushero. Kuna kupano. Kuzvida kapana. What? Posha kombo. Vaishandisa makasirei. Ibambo zikula mprofitambo ayangana. Musampa usa uleka ku. Iwe menya menyewe. Sekuru size. Kana sekuru size. Avakataura turikirawo so that please. Lero Nhasi. nkhani pa kunakizirambo. Nhasi nhau pairi kunakidzira iyi. Maprofitambo aripo mbo. Maprofita aripo pano. Vamwe vari mukati mani mu. Vamwe varimo imomo. Vakutekenya kuti apo tiyo amenya mbo. Vataura kuti hapo sekuru nevamaprofita zvikuenderana. Imbani ndibe chanjeni. Inini handina shanje. Tishana nawo wenza. Toshanda tese. Mampesesa? Manzwisisa. Kuna polisia, Kune mapurisa. kuna CID. Kune CID. Benze ipolisia. Yese inenge iri polisi. Matani apa bwino. Sekuru size. Sekuru size. Mateerera here zvataurwa? Taurai sekuru size. Taurai zvataura nemuprofita. Hanzi imimi munonamata asi mune vamwe venyu 5 Ndikadini chimwecho? Ende ichocho ichokwadi. Asi kuna mumwe uyu haasi kunyepa. Hanzi handisi kuramba. Wataniwe. Hanzi handisi kuramba. Abwino. Iwe Hanzi handizvirambe ndoziva nhau iyo ndichiitwa. Mukumanikidzirwambo one. Mukumanikidzirwa here kana taiwa? Ndikupopoterambo. Ndikupopotera here? Ndikushichidzirambo kuti ichambo basi. Kuchichidzira kuti itya here? Iwe leka kuleka kuti munthu fulani ndizozo matuvu yako bva. Matuvu yako. Fulani ndizozo zvakunama kuti pano. Iwe zvinhu zvinhu chako. Zvinhu izvi ndezvenyu zviri kumadziva. Tena rini kumadziva? Musembo. Udzei. No uri tani iwe? Noa wakadii? Mutani umwe. Wakadii kumba? Maso usikuyangana bwino bwino. Hausi kuona here maziso? Uona usi. Uona utsi. Iwe reva nkhani yako weka. Taura tidze nhau yako wega. Reva mprofitambo. Wapaswa nani? Imba umbe iwe. Teteka umbe. Akapasa mbani. Akakupai ndiani? Chadidi. Ufuna tamba nembano? Unoda kuti sekuru atamba nawo? Bvunza Noah, bvunza mwanzako we. Noah. Bvunza Ekedi kuti tani munyando kuchita tani vefi. Bvunza Ekedi kuti chii chikuitika makumbo. Wawaka. Ndondi kutsutsura one. Unoda ndikusunungura here Ekedi kana taiwa? Imwe. Impano ndamenya go back to sender. Inini ndakarova go back to sender. Kuti Ekedi abwere uyu. Kuti Ekedi auye kudare kwangu. Ndimutsutsure one. Ndokuti usunungura here kana taiwa? Iwe. Nyamarati umve bwino bwino. Chinzwai kamunzwe. Akuyambo kuti Ekedi kumutsutsura ngoko. Akuti Ekedi ngaasunungurwe simudzai maoko. Akuyambo kuti Ekedi ngane kutsutsura Akuti Ekedi ngaagara akadaro. Iwe nyamara we. Shimudakara pasi akakata imini. Imimi mese makagara pasi wandakabata imi. Ekedi asutsuliwe one. Ekedi asunungurwe here kana taiwa? Bwino. Ndimtsutsule. Wasunungura. Tafika mwepo. Hanzi Ekedi ngaatanga abvuma. Uyu hama yangu saka ngaabvume Ekedi. Chimbani mumbe. Chinzwai munzwe. Mwenze palibe chamukudzirambo. Mese hapana chamukuziva zvakafambirwa naEkedi. Ekedi. Ekedi uyu tiri pakati penyaya iyi. Imbana bwana popano. Inini ndakakuvimbisai kuti ndichauya futi zvakare panapa. Kusachita zvinhu zvachemba. Kuti ndizobvisa zvinhu zvaEkedi. Ndizvo. Ndizvo here? Bwino Ekedi akati ah nada Kanengo adapusa mashi. Iye akabva aona kuti ah sekuru Kanengo vakapusa. Ndifuna kumuya ndifuna kumuyangana bwino bwino. Ndoda kuti ndimuone zvakanaka naka. Ndifuna kumunyadzisa mashi. Ndoda kunyadzisa sekuru Kanengo. Uyu impana kana anadza. Inini ndikati aiwa. Alapazhu pana vantu vadabwera achirevambo kuti ndachokera kwa presidente. Pane vanhu vakauya vakachichidzira vanhu panapa, sekuru vabva pano achiti tabva kwa president. Vanhu anatumwa naye kedu. Vanhu vayekedhi ivavo. Vantuwo. Vanhu ivavo. Ifiti pomwe zimwezo. Vanhu ivavo vanoda kudzira zvinhu zvakashata. Ambesesa. Vanhu vanokwenda mapano. Zvakauya pano. Ekedu tuma vantu vantu vachembo. Ekedu kwakutuma vanhu avo. Jana tuma chire. Zvakatumira vanhu izvo. Vantu pano. Munangwara manje kutendani. Makangwara vanhu ndokutendai. Aendeya pale. Paitaura ipapo. Haana kuziva kuti vantu vano. Haana kuziva kuti mafoni aripo anoshanda. Achireva munhu anopinda telefoni chembo. Achitaura ipapo yachikurekodwa. Vatapita ambo pamiti yambo. Saka zviripo pamidia. Zvakarambo. Zvadaro. Ekera ah kani ichita lini. Ekedi akaona kuti nhau iyi haisi kuita zvakanaka. Vapita ambo kuGrendero. Akaenda kunonzi kuGrendale. Uyo ari apo. Uyo ari apo. Kunyebezi yachembo. Akaenda kune n'anga iri kuGrendale. Iwe umbembera. Iwe uri munhu anonamata kumasowe. Kwa kunyebezi kutsvaka chani iwe. Saka kun'anga wakuzoenda kunodii? Kulevambo mubvunzo mashi. Mubvunzo wandapa. Iwe tipindurembo. Chanorombo. Zvadaro. Atsvaka nyebezi yachembo. Akanotsvaga n'anga iyi. Akachajwa mari ikoko. Akarevambo kuti pano. Akataura kuti inini pano. Nyebezi yakarefuna deji mujonji. N'anga iye yakamuchaja 10,000. Akati Akati mari iyoyo handina. ndina umi yawo. Ndine 1,000 yandinayo. Ubwere usiku usatiza zvinhu zvangu. Saka ndinoda kuti uye usiku ubvise zvinhu izvi. Kanengo pachabwera. Kanengo paanozouya achida kubvisa. Azvisore. Anobva ashayiwa zvinhu zvangu. Anyare. Abva anyara pakazara vanhu. Uyo ari apo. Uyo ari apo. Mukuzoona tani? Mukuona sei nyaya iyi? Adarambo. Saka zvadaro. Ndokufonera nebeziye. Ndobva afonerana nen'anga iyoyo. Kuti kune vanhu variko kumusha. Zuva iroro. Mufi uyu. Vese akakosheka ivese. Ndobva mauya ndobva magarira pano pamusha. Iye bauza n'anga kuti ana taleka kubwera. Abauza n'anga iyoyo kuti aiwa regedza kuuya. Ndikunama iwe. Ndikunyepa here keti? Usiku. Usiku. Ma7 ora. Ma7 ikoko. Fonera nyebezi wewe. Ukafonera n'anga iyoyo Iwe usabwera. kuti musauye. Kuna vantu vari kumuya. Kune vanhu variko kumusha. Ndikunama. Ndikunyepa. Bwana? Iwe. Iwewe. Nyebezi wewe usambo chonso. N'anga iyi waitaurira sekudaro. Ndobva yakuza pano ndifuna deshi mudonji. Rabva yakuza kuti ndinoda 10,000. Iwewe ubva watanga kudwara. Iwewe ubva watanga kurwara. Munyendo chitanga kuwawa. Makumbo achitanga kurwadza. Wapinda ukaranda. Wakabva waenda kunonzi ukaranda. Parapiwa. Unorapwa. Haurapwe ikoko nokuti tine ndakazvigadzira. Ukuzoona tani? Ukuzoona sei? Iwe. Ayeke. Wandiona kuti ndiri mukuluka. Wagutsikana here? Ha? Iwe tiwe budi budi we. Ndaita mwana mudiki. Zvese zvawachiita na usiku imbani chikuyangana dzangambo. Hanzi zvese zvawaita usiku zvese kurai kuona. Chiti uyo akuchiita so Kuti manje. uyo akudai so. Ndichiona pamira pangu. Ndichiona pagirasi pangu. Iwe. Iwewe muzukuru. Aruponi mwana wachembo. Ifiti pamwe. Bata muroyi iye. Iwe challenge matufu yako bwana. Iwe. Chakarombo. Zvadaro teereraika. Uyu kupinda kumapurasi. Uyu ndobva aenda kumapurazi. Katsvaka tsika ndanda. Kunotsvaga wotsika mutanda. Iwe. Kuti iwewe. Tsika ndanda nchitamba dziwa pang'onopo. Shuwa tsika mutanda webasa anogonawo. Kuti tsika ndanda alibe kuchosa zvinhu. Tsika mutanda anobvisa zvinhu. Bambezesa. Mazwisisa. Tsika ndanda ule. Tsika mutanda uya apa uya. Akungobwera pamuya. Akangouya pamusha. Mamuto iwe sura utambisira tembo. Kuti aiwa iwe handisina kutambisirwa nguva. Kutenga chisaka chakembo. Ndoda chisaka chake ichi. Chakembo takabaya murapashu. Zvinhu zvake zvakauraya ipapo. Takauraya murapashu wakufiserwa. Zvinhu zvakaurayisa munhu akavigwa makuwa. Nenyora dzachembo dzatamucheka kumasako. Nenyora dzaakachekwa uyu. Achitenga muropa kuti ntchito ya Mwari iendere mberi. Achitorawo ropa kuti basa raMwari riendere mberi. Kumureva kuti iwe iwe. Akabva zvatorwa zvinhu izvozvo nen'anga iyoyo. Mishonga ibve. Zvobva zvapiswa. Kuti Kanengo kana abwera. Kuti vana sekuru Kanengo vauya. Azvisove. Sekuru Kanengo vazvishaye. Nyanga yache. Nyanga iyoyo. Amaliza dzvodzvo. Apedza izvozvo. Zvikanzi mbare kana kutema mbonyora. Zvikanzi saka inini ndakukutemerera nyora. Kuti Kanengo kana abwera. Kuti kana Kanengo achinge auya. Anguda kuti uri mupuma iwe. Anokutaura kuti iwewe wakachena hauna chaunacho. Zvinhu ndikuramba mubvunzeni ndikumunamisa one. Kutaura izvi bvunzai kuti zvinhu izvi hazvina kutorwa here pamba pake usiku. Sumuka. Zvakatorwa. Hanzi zvinhu izvi zvakatorwa. Zvese here? Zvinhu izvi inyanga nenyoka zvakatorwa. Namankwara yaprofitambo kuti asimbe pantchito yache yakutungamirira. Ndo yokutungamirira kana kuchechi kuti atyiwe nevanenge vari kuchechi zvaanotaura zviteedzerwe. Mumweyu. Ndizvozvo zvakatorwa. Kuromberambo gresha. Ichechi nekukwadza vamwe mukati memusha kuti chechi irambe yakasimba. Kuzviona tani. Kuzviona sei? Iwe nkhaya ndikulembo ndikukunamiza one. Nauye ndikutaura ndikukunyepera here muzukuru wangu kana kuti aiwa? Ah, inini pakuchechi kuchechi kuche handisi mutungamiriri. Iwe ndiri mudare. Uri mudare meshi. Mudare chiko? Cheuka. Cheuka iwe. Uyu zuro uyu muzukuru wangu nezuro ndamuudza ambo kuti telefona wale polisia wale. Nezuro ndiri mudare mangu ndakamuudza kuti chifonera vanhu vaya kuti ndiri pano mudare masekuru Kanengo. Leo uri mutare Matiu Kanengo, uri mutare Matiu basi. Hanzi ndakangomuti fona ndiri mudare masekuru Kanengo. Nata Matiu Kanengo. Leo uri mutare Matiu. Hanzi ngoti ndiri mudare masekuru. Wale alabashi wale manje. Vakomana vaye manje. Vanzi kuti mudare chete. Uyu ndibateri kokole. Uyu itsotsiko. Hanzi achivaya kuleo kuti wafika here kumakawa tiwa waangana. Vakubvunza kuti wasvika here kumakaha. Kwasekuru vamwe kwaMutokombo. Vamwewo sekuru ari kwaMutokwa. Vaitowirirana mishi. Panguva yese pari kuitika zvinhu zviya ari kumhanya mun'anga chete. Ipano ndichichosa kobiri. Inini kunoku ndichibvisa mari. Kuti vanhu abwere ndikuthandiseni vhovhoro. Kuti vanhu vauye vepano mumusha munomu kuti ndivabatsire mahara pachena. Matufi yako lero wanyambo iwe. Saka iwe matufi ako Apa. Saka nhasi uyu uyu muzukuru wangu uyu ufuna kumubhadharisa. Ndakumubhadharisa. Zvinhu adachosa usiku. Zvinhu zvaakabvisa usiku ndisina kuuya. Handisi kumutsudzura kusvika andibhadhare. Handisi kumusunungura kusvika andibhadhara. Ndakatumira motikari yangu kubwera kokuno kuuya iko kuno kuzotenga vantu kuti ndivathandise fovhoro kuzotora vanhu vemusha muno kuti ndivabatsire mapachena. Uyo achibvarambo pasina nyambesi dzachembo. Uyo achimhanya chete mun'anga panguva iyoyo. Kuti mbane ndinyalembo. Kuti inini ndisvike pakunyara. Tuvu yako iwe. Saka matuzu ake ndamuona. Zvichiita tochione. Zvinoita here vazukuru vangu kana taiwa? Bwino. Apa ndine mwe nkhani pomwe. Saka apa zviriko zvino ndine imwe nhau yandinayo. Uyu. Ava baba ava. Aipembera namweyu. Vainamata nababa. Kwewo chani ukatiza kuregeshi yabwino. Ko iwewo wakabva sei kuchechi yakanaka inonamatwa nababa? Taura wega. Taura wega. Eh, ndezvekuti kana munhu uri mwana unomubereki mubereki kwaanenge aenda ndipo unozviteera. Saka apa gereshi yako iri bwino. Saka chechi yaunamata yakanaka? Aiwa, ipapo ndakatoona kuti haina kunaka maiti yakaita. Handi mati kuti Saka apa uda kutukisa geresha. Saka uda kutukisa ava here apa? Aiwa, havatuki. Ava havana kupara mhosva. Watani Ava vatukwe nekuti havana kupara mhosva, iye ndiye akapara mhosva. Kuna vamwe vantu kunze uko. Kuno vamwe vanhu vari kunze uko. Ambare vambo kuti ah ti ukanenge ambachita madrama. Nokuti kune vamwe vanoti sekuru kanenge vanoita drama. Iri drama one. Iri drama here? Uya mpengo. Uya anopenga here? Wotani maishora ambo kuti zvinhu zvisabude padecha. Ko sei maishora kuti zvinhu zvisabude pachena? Pasina fiti. Pasina uroyi. Mudzamo fiti ufiti umane meshi meshi. Munoziva kuti uroyi upere zvakanaka-naka. Wacheka nyora kumatako. Vanochekwa nyora kumagaro. Kana chikara pa ukacheka manyoro kumatako. Ukacheka nyora kumagaro. Kutenga mhiripiri. Wotora mhiripiri. Nesauti meshi. Nesauti futi. Namangwana kuzorora Nemishonga wose. Akakara bwino bwino. Kana agara. Anoziva Anoziva kuti zvinorwadza. Mambezesa. Wanzwisisa ka? Iwe ndode yenda kupasa iyi. Iyi tsvimbo yangu yandakakupa iyi. Handisi kuitenga usina kundipagara kobiri yandu. Handisi kuitora kana usina kundipa mari yandikuda. Nekuti wewe udandishandisa manje. Nokuti iwe wakandishandisa ndinotora zvinhu zvako. Chakuyamba. Chekutanga. Arapashawa. Ava vakomana ava. Vanapata ntchito yako. Vakabata basa rako. Unofanira kuwapasa ng'ombe. Unofanira kuwapa mombe. Nyumba nipatsiwe. Inyorai pasi zvikutaurwa. Imbana handisi kukumanikidza ambo. Ino handisi kukumanikidza muzukuru. Kana ukakana urega ukapasa ng'ombe. Kana ukaramba zvako kuwapa mombe. Ndicharamba ndakusunga kumatako manje. Ndicharamba ndikusunga kumagaro. Haupore manje. Haupore. Ndikifuna izvezvi ng'ombe wapasi ndichiyangana namaso. Ng'ombe iyo unofanira kutouya nayo sekuru uiona usati. Udza mwana wako ule. Udza mwana wako waifamba naye. Matuvi ache mwana wache mwei. Tsvina yako iyo. Akaza karupani? Madzimai ari kupi? Ng'ombe ndikifuna izvezvi. Ng'ombe ndikuida nda kuapa mwana. Ndikifuna. Imwe. Uyu ndi Materiko uyu. Uyu itsotsi muzukuru wangu. Aifunga kuti zvese handiyangane. Saka paaiita zvinhu zvake aifunga kuti handisi kumuona. Indaiziva kuti ndichamukata basi. Indaiziva kuti ndichambata futi pane vanhu vakawanda. Iwe apa lero. Apa nhasi muzukuru wangu. Nembano. Nenini panapa. Newewu. Newewe. Anyarambo mbano. Ari kunyara ndiani pakati pevanhu? Ari kunyara ndini. Izvi udazviita usiku ka izvi. Izvi zvinhu zvandikutaura izvi wakazviita usiku ka izvi. Muri awiri? Muri awiri? Nenyabezi navana vako mba? Nen'anga iyi nevana vako? Hanzi chokwadi. Uchireva kuti kanengo kana abwera kuti anyarembo. Uchiti kanengo kana achinge auya azosvika anyare zvinhu izvi. Kune amwe ataa fiti dzadakata dzedzikupona? Kune vamwe vandakabata vatiza vari kupi? Ari kubona? Yo bwana we. Uyu ndokana zuva riye iwe ndifuna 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 kutendeke wapfa. Zukuru. Uda kutandiziwa oni. Hanzi muda kubatsirwa here baba? Bvunza mwanzako nowa kuti atani munyendo kuchitirani mubvunze Hanzi mbomo. bvunzai keke. Tembo. Mamwe uri kupera sipa. Yabwino. Wabva takureva. Wamunzwa. Kuda ndikuchiita chocho. Uda here kuti ndikumbokupa matest? Ah, pang'ono basi. Ah, ah, ndoda ndikuchiita mbo. Hanzi uda kumbonzwa here feeling yacho? Ndimupase pang'ono muzukuru. Ndimupewo mbichana. Ah, kwete. Ha? Ndikuchiita nani munyendo? Zvikuita sei? Kudhonza ka? Kumva tani? Ukuita sei? Eh, pakufamba rinorusa. Abwino. Ndakuchita uyu manje. Ndakuita. Ndikuchite. Iyo kalewa ndimuchite. Hanzi mimi mukataura kuti muitei sekuru akutomuita. Ah, kwete. Imbano ufiti wanga imbano. Inini uroyi hwangu inini. Hausi wa usiku. Hausi wa usiku. Imbano pochita padecha. Indoita pachena ndosaka ndaida kuyazobvisa pachena. Ndinokuudza kuti imbano ndakuchita izvi. Kuti ndakutoita izvi. Ndimuchiite we. Ndimuite here? Ah, Iwe ndimuchiite. Toita. Ah, lewa na mtimo wako umbo. Taurai imimi. Ha? Bwino. Kewo? Hanzi ndomudaro. Abwino kuti fiti. Ah, nanda. Fiti, fiti chitali ndizvozvo. Muroyi haadi izvozvo. Ndakatibvunza apuma. Ndimuchiite one. Unogara pansi. Gara zvepapo. Imwe. Iwe, iwe. Yangana. Uyu. Baba Hanzi mama mune toothbox yemapuranga. Iripi? Eh. Mapuranga ine simbi yanga yakasinde mukoma wangu. Iri pipira uko mashe. Ine handisi kureva. Hanzi iripi? Mapuranga iri kupi? Ine simbi iri kumba. Enda katenge. Enda ngaiwe yotora. Kutali. Unogara kure. Ah, bwino. Tizaleva. Tozotaura. Imwe. Ng'ombe anapasha uko. Iwe. Ng'ombe anapasha uko. Kufuna big mash. Iri dhoya mombe hombo. Hanzi dziri kupfuwa iri kupfuwa. Ufuna kupagali one Unobhadhara here kana kuti kana usufuna. kana kuti hamusi kuda. Ndiziva tani? Ndoziva sei? Sekutaura ndada ndega nemuromo wangu. Hanzi sekutaura kwandaita sei? Ndifuna lini kuzoenda kapolisa kuti atiwo nikalengwa ananimanikizambo. Handisina kutoenda kuti hanzi ah sekuru kana kwakandimanikidza. Iwe kana ukapita Kana iwe ukaenda nosunya basi kumatako mashi. ndoramba chikusunga chete. Asi kuchichidzirambo kayo. Handisi kuchichidzira kai. Wondi kutsudzule. Hanzi musunungure gumbo sekuru. Ah, upite mashi shukatabalisa ngani wewe. Hanzi kubasa handisi kuenda sekuru nda kuti ndikubatsire. Iwe bwino chindiuzambo mdzukuru. Chindiudzawo iwewe. Ukuonambo Ukuona iwewe impano inini ndachosa kobiri yangu kubva kusidhadho ndakabvisa mari yangu kubva kuHarare karo dzibwerako kuno mota dzichiuya kuno gasorina gasorino dzibwerako kuno fiyo nefiyo nchiisa kuno ndichapaswa nani kobiri mari yacho ndichaipiwa nani iwe waipasa nyabezi zakombo waipa n'anga dzako nditutura bwino bwino tiwirane ndikufuna ife kobiriyo hanzi mari yacho ndiri kuita izvozvo zvina sekuru mwana kobiri zingasi une mari ko umija uye alapasa nyabesi ko mari 1000 yamari yakupa n'anga iyi iri kupani kobiriyo hanzi ndakatenga fertilizer apo ina atengati masha asi kunama hanzi asi kunyepa akatenga Friday asi kana muchida kuti tise fertilizer yacho iripo. koimba ndito zvakulima hanzi sekuru hari Tengesa fertilizer yacho. bwino ndipasi stendayo ikapa isa mari yangu apa. Koja. ika bwino tengani bwino bwino achindipasa kobiri bwino ika iwe anza kwambembana nawo uri poponi Vamwe vanonamata navo vari panapa vari kuti ah Ah panapa apa. Ah, ah, wow, vanhu vanga vachitaura Awo. Ivava vashedzwa nasekuru Oh, ah vari papapa. ah Eh vandozi vaiwana ava vanamata asi handina asi vakasara ku iye unochitaki baba hanzi hayi mutore mari yamunoda apa. tengambo iwe yokufuna kana bigi kana ing'ono tenga Hombe kana diki tora ikamborosa sambo homwe. Iwe. Iwe muzukuru wangu. Pasasara munike mbosoka. Ndikusunungure here kana taiwa? Ah, ngavanisunungure. Hanzi ndisunungure. Kotani waitava tava. Ko wainditiza tiza sei? Ah, kutadza. Hanzi kutadza sekuru. Ko vale vale vakabwerawo pano achiti atirakura wa, wa, wa president. Ko vaye vakauya vachiti tabva kuna president. Ndichitenda nawo. Ndoita sei nawo? Ndikafuna. Ndikuvada. Ndivamenye pomwe. Ndivarova gobe sender. Ndifuna kunga mwei. Hanzi baba mimi taurai imimi. Bosi wewe ndio udatuma. Ndiwe wakatuma. Ndivamenye. Ndovarova here gobe sender. Atani mwe. Hanzi varove iwo futi iwawo. Iri zvikubuda kaizvi. Zviri kubuda ka pakamera. Kana vakanga vazhinjisa pamhosva yekuti vane musaka Ndivamenye. Watani? arove icho. Hanzi varove iwo. Chadidi. Shuwa. Ndidzo one. Ndizvo here? Bwino. Iwe. Pana mubvunzo umwe kupitura. Munovaziva here vana? Handiwaziva. Hanzi aiwa ndovaziva. Iwe. Apa iwe eketi. Eketi. Ndifuna kubvunza pang'ono mneshi. Urangobvunza zvishoma chete zvakapedza. Kugresha mukupembera muzungu one. Kuchechi kunamata Mwari here kana taiwa? Kana kuita zvanyebesi. Kana kuti unoita zven'anga? Ah, ndinamata Mwari. Mufuna tsimba. Kutsvaga simba here? Imwe impano pandiripo pano meshi. Inini pandiri panapa. Mwense mwense ndikukengani mwense. Mese ndikukuonai. Mudawandisa manje. Makawanda. Impano ndunganisa dii vantu? Inini handiunganidze vanhu. Asi zviri pandirimbo. Basa riri pandiri. Saka chiona vanhu vachiungana. Ndosaka chiona vanhu vachiungana. Potani mutsvaga chaungana mangwara mwe. Sei muchitsvaga chaungana mushonga? Nowapindura. Nowapindurai. Unotsvaga usingazivi kutsvaga mushonga. Ko ukatsvaga tani truth box iri kumuyi kwako kotani? Ko truth box iri kumba. Ukasiyana utosiyiwa nevakaenda. Ukasiyirwa navani iwe? Wakasiyirwa nani? Nemukoma. Wachira tani? Wabva waita sei? Ndaichengeta iri kumba. Udachengeta wewe. Wachengeta wewe. Ko zvinhu zviri mukati mo? Ko zvinhu zviri mukati? Ukuzviomberera. Kuzviomberera. Matuvi ako amva. Matuvi ako. Imwe. Mazukuru. Apa ndaona kwadoda manje. Apa ndaona kuti kwadoka. Vamwe mbarati akanengoya abwere. Vamwe vaitoti akanengoya hachadzoki. Ati fiti dzedza dzamakatore muchanyambo na mfiriseri. Hanzi hawaroya makabata wayo masiya matikwadzisa muchapera kufa. Ndakapa example yeketu. Saka ndakapa example kuna yeketi. Kuti mpano ndiri fiti pali fiti. Inini ndini mukuru wevaroyi pamusoro pevaroyi vacho. Mukuziona dani? Mukuziona sei? Uye zvese zvaichiita usiku zvese ndaijiona ndikumbanga. Zvese zvaakaita usiku achibvisira zvinhu zvake ndaimuona. Adabana kabraki? Makauya nemotikari yenyu yebleki? Kaonda fiti? Kaonda fiti ka? Kwaifamba nakaroboni? Kari kupi kamota? Karoboni? Kari kupi? Kari pasi. Ndikafambisa kuna kunyabesi. Ndikokaenda nako n'anga. Ufuna ndikaponjese fefe. Unoda ndikaponjese katadza kufamba zvachose. Bwino, zvese zvawachiita izvi. Zvese zvawaiita. Takamborora tenzi. Wakambotaura nasekuru? Wandiona tani ndiri fit mesh. Wandiona kuti ndiri muroyi. Ah, pita ndakona. Ipana mbolodza masikati ka. Ndoroya masikati kwakachena. Wazviona bwino bwino? Wagutsikana. Wayangana. Iyo hama dzako here? Wawangana. Waona. Vana usinye one. Vana utsinye here avo kana taiva? Kugumbuka ka. Zvino zvawakachiita? Nezvawakaita. Bwino, akauraya muvimbani. Akauraya munhu uyu ndiani? Reva. Menya. Iwe gate. Iwe gate. Muramba umbapetwa uri munyoro. Muramba unopetwa chiri munyoro. Izvezvi tsudzuka ukumbiro rekere kufamilia dzakombo. Saka sumuka ukumbiro regere kuhama dzako. Ndodzambo zvinowawa manje. Ndinoziva zvinorwadza. Ndodzambo zvaurachita zvoipa manje. Ndoziva kuti zvawakaita zvakashata. Kumbira izvezvi. Chisumuka ukumbiro regere tikwanise kupedza nhau. Ndikutsudzure. Ndichikusunungura. Yabwe musalewa. Kumbira. Kumbira kusunungura hama dzangu. Iwe nyamara we. Teererai kamunzwe. Lewa bwini bwini. Ndinokumbira kuti musunungure hama dzangu. Akuti tani mwe? Hanzi ari kuti kudii? Tengani materefoni kuchitamawa mafanira kureva. Zvaari kutaura izvi nyatsotorai kumafoni kumuchiteerera. Taurai. Watani we. Ani ndikumbira kuti hama dzangu vandisunungurewo. Bwino nyamara. Teererai ka. Unzamba impano. Unoziva inini pana? Indakarapo pano so. Ndakagara pano izvozvi. Zvikureva zvese zvamunjira namutima mwanu. Zvese zvamutaura nemwoyo wenyu. Makuta anenge achibva. Munzeve vangu ndikuzvinzwa. Vada muntu amubvunza kuti hanzi ukachita tani. Hanzi makaita sei? Muda kukumbira regero chii? Munongedzo wokufa kwemwana wangu uri pandiri. Iwe nyamara we. Bwino. Nyamarani mumbe. Iwe. Kuda kuti munongezo kuuraya mwana wako uri paulimbo. Iwe ndiwe uda ulambo one. Akauraya ndiwe here kana taiwa? Pani mangwana ako. Kana kuti mishonga yako. Saka kuti mishonga yangu yandanga ndiya ndiyo yakauraya. Watani? Mishonga yangu. Iwe, bwino. Bwera pafupi apa. Hanzi hamuna kupindura. Hamuna kupindura hanzi imimi ndimakauraya here kana kuti mishonga yenyu? Ndipa ndikuwedza kutaura. Kuti tani? Kuti mishonga yangu inini ndoikunzi yakauraya. Aiwa. Bwino. Bwino. Nyamara tipe. Imwe. Kukudoda. Kwakudoka. Kuti mutsudzule akati musiye pang'ono zokudula. Iwe, iwe unouraya mufi one. Ndokauraya mufi here kana taiwa? Ah, ini kwete kuuraya mufi. Bwino. Zvakanaka. Rega ndimbokusiya so ndode ndikukusira. Kusikana bwino bwino wewe. Uzabwera kusikana. Ndikutsudzule one. Kusunungure. Chireva akauraya mufi mbani. Mufi akaurayiwa nani? Ndiwezera pomwe. Pana Ndichuna pomwe. Ndichune. Mitenga mangwana. munzwe. Mukuona arapasha wira aripo pano. Mukuona akomana vaviri ari apa. Iyo bwera pafupi iyo tano kuti tapo mwe. Hanzi sei kunditiza. Vanomwe mutsikana pamwana mwe ave bwera bwera bwera. Eh tone musikana. Ima. Atarisana yangana vantu vakudedera. Vanhu vari kubvunda. Leo weka. Amai, Iwe. imimi ungokumbirawo muchidimbu Bwera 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 bwera. Chusa chusa chii chusa. chamakapiwa kumusha kwenyu? Iwe chicha makapiwa kumusha kwenyu. Mumusha mangu muno. Kumwikwa iwe. Rega kudzidze mwanzo. Funa Kumusha ndunda kwangu kune here ndokumusha Eh, kwandakaberekwa. makapiwa Wanzo chii kapaswa Hapana, Eh, muchibva hapana. kumusha. Hamuna. Eh, Ko jira rinenge iri munoriziva? riti aa handisati ndamboriona kana kumba kwangu hakuna. Ah, iyo matufu yako tano Aiwa, kuna handina retso. Handina retso ini. Vakaende vakatora. Handisati ndamboriona jira iri. Dai. Usatenderedze matare. Aiwa, handisati ndariona. Handibvumi. Handisati ndariona. Imwe ndimalawa mweka kuti ndimenye pomwe dziwawe bwino bwino eketi ndichite Hanzi ndisunungurei ndakatouya zochema kwamuri. pura chadidi ndikutsudzura Taura chokwadi ndikusunungura. ukapupura meshe kutsudzura Ukataura chokwadi ndakusunungura. Zorodza mene. ndikuzati nyama nyama dzako zvakumva munyama umu mashi Kuza zviri munyama mako zvikurwadza. ukuwayiwa meshe Ukurwadziwa muzukuru wangu. apa yati mkhuna dzako dziwawe meshe dziwawe pomwe Mhuno dzako dzichavava zvakanyanya. pisa mashi Kupisa. dzikani dzapisa Usati. ndinyebezi mbano Ndinanga kani. ndasiyana namaprofita ambo Inini ndakasiyana maprofita nokuti ndoshandisa mushonga. maprofita angubhabhadzira ari pashata anata chichachati impano pareva chadidi maizvi anyara ka asi rega kuti auze ngavareve chadidi Asi ndikuvaudza nhasi ngavataure chokwadi kwauri. unzambo maprofita ambo maizvi Uzambo zvinoita muprofita. areva kuti a ndikuona mpepo chani chani achizati uri fiti zvako Anokuudza kuti ndikuona mhepo baba ikazodai ikadai achikuda ku- ainge achitodzivambo Anenge achitoziva kuti uri muroyi. fiti Kuti muroyi. kupura reva tipi ndambotauraya muntu mbani Akauraya munhu uyu ndiani? watani navani anatsvaka mbani Mishonga ndiyangu yakabata kunzi yangu. bwira saka uyu ainama Saka uyu ainyepa here mhepo iri apa? Mishonga inenge zvakapaurika. Aiwa hanzi uyu ana uyu ainama Ah, kwete aita zvaita. chadidi reva zvakanaka handiti ndine mushonga wanga handiti ka inini ndini ndatsvaga mushonga ngoti hama dzangu ini ndini ndakatsvaga mushonga saka mushonga iyi ndakauraya chi mwana vesori ndokumbera uregero ndosungura nani nasekuru zvapera baba kudenga kunouya netsitsi baba pamberi peuchokwadi izvozvo ngeza ndikutsanangure chokwadi baba denda kupuwa kare kare baba muri kutenda muvhu asi kudenga hakudi azi ani kureurura ndokupona kana mareurura baba azoti hamuchafa asi panodini matopona kunyange nemweya womufi haudzungire babi pamberi peuso hwenyu izoti mwanangu ndini ndakatadza ndini ndakakuuraya asi ndiregerere mwanangu kubata nemushonga kutsvaga upfuma pano panyika asi kusaziva zvoti zvinoitika asi makatendera kudai so makamira baba bvumai mbiri yashe inotsvaka ichiti munhu akabvuma apona asunungurwa sezvo bvumai iwe reva tipi ndakutsudzuka bvumai manje baba zvinake Mishonga yangu ndiyo yakauraya mwana. mputo dzakuchitirani Hanzi munzwa sei? dzachita Hanzi dzikupisa. dzikushoka Dzikupisa. ndingizira pamwe Hanzi ndowedzera. Hanzi aiwa kwete. bwira ndifuna kubvara nzeve manje Basa mangwara we. baba munourayiwa bvumai Apara mangwara. Ufuna uchita bulunze wafu. Aiwa ile nanda. Iwe. Ngabona ni mangwaro. Mshonga kamba. Nada uyu afuna usati umashi. Una makana imbano? Une nharo iyi. Ukumva tani mphuno. Muno dzikuita sei? Dzikuita? Una makana imbano? Une nharo. Ngabwesa mangwaro. Chireva adauraya muntu mbano. Akauraya mwana ndiani? Bwera apa. Taurisa, taurisa, ngataurisa ipapo. Taurisa zikana ipapo. Chiedzere, nyararai besa, Iwe chiedzere. nyamala. Teererai ka. Lewa kuchirangana buri bwino. Nasai kuna vakomana. Ndinakauraya mwana. We wede kuchita chani. Chii chawaida kuti chiite? Ah, zvokuita ndizvo zvasara. Aiwa usoda kureva. Ile umalizira maisha. Teererai ka. Ndakumbara nzeve manje. Ndakumuvhara nzeve manje. Ndikubvare. Muzembo mwana nkhana chani igreja. Hanzi zvimwe zvacho unongouraya munhu usina chakuziva kuti hausi kuziva kuti usina kumuurayira. Nada ukunyepa. Nyararai taurega. Mangwana ndakata. Imbano zvandakuchita manje. Zvandakuita inini. Handifulani kuti yo ndikuchita zvinhu. Handisida kuita zvinhu. Ndakuzira pandodo yangu apa. Ndapuruzira tsvimbo yangu. Unyembo bwino bwino. Asina ndikuchita patupi yako. Handisida kuita manyama. Handoda pata ndodo. Asi wakabata tsvimbo. Ndifuna mphuno dzishoke manje. Ulewo bwino bwino wewe. Iyi ndodo iyi. Reva bwino bwino. Nangu kuyangisa kuti ndini tiumeshi. Ndangoti unyatsogutsikana. Uda murera tani muntu uyo. Vanhu makamuurayira. Akakutadzira chani. Hanzi unogona kungoona munhu achifamba unongoti haa uyu ngaafe. Chadakutadzira chani. Hanzi anenge akutadzira. Hanzi hapana. Iwe. Uye akundibombo manje. Anokurwadziwa nemurume uyu. Pana anolamina. Pana ane reza. Tikucheka kumatako nyora manje. Manje pandikutsudzire fofuro ndichita lini manje. Saka kuti ndimusunungure mahara hazviite. Zvandikufuna impano. Zvandiri kuda inini muteerere. Mawa Mangwana utenga ng'ombe piki unotora mombe hombe ibwera apo muisungire pa pamanta apo. unoenda unosungirwawo kumitiri uko iyo. Waisungira popo Wasungira ipapo chitatu musi wechitatu uitemembo. moitema. Iwe ndonguripombo iwewe. Iwe unofanira kunge uripo Imba ndichibwerambo. inini ndichiuya. Chitatu. Chitatu. Muntu wese kapisi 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 kapisi. Uyu Uyu muzukuru wangu uyu. Teererai ka. nyamana mumbe. Teererai. Iwe rekaita baluja we. Uyu Uyu. sudzukai. Simukai tonawo. Kumadziva kufamba tani kumadziva. Kumadziva kunosvikika sei? Nduzembo. Enda. Tipita sera madziva. Bwino. Reka tipe alapasha imwe. Senza. Iwewe iwewe kupaswa mushango wewe. Ndopiwa shamu iyoyo. Una chindu chinyamala zvakombo. Musaone zvinhu muchizonyarara. Vana vana kudwara, Vana kurwara. usukura pambo. Hamusi kurapa. Umva ah ndikubva nungo impano. Katoni ah ndikubva nungo. Zvokunamatira iwewo. Iwewo. Kachose chapeu mukumona musikana uyu Muona musikana uyu? anofana puswa muchamwe Anofana kurwadziwa. Zo. Anapaswa ntchito bwinobwino. Akapiwa basa mushe mushe. Nata zvakombo zvakufuna izvi. Mundu akabwera akafika pagiresha Akasvika pachechi. andikumva nkhope ine. Andikunzwa hope. Mundu akabwera azotandiziwa Munhu akazobatsirwa. andikumva nkhope. Andikunzwa hope. Sokonesa ini. Uyu ali apo. Vana vense Vana vese vakubara Noa vanorwara Noa. ushu. Uyu. Vantu vakusokonezera pamuyi Vanhu aunetsana musha. akanamatira mumazi achombo Akanamatira mvura yake. pasa mamuna wako Ukaenda unopa murume wako. akangomwa basi akangomwa maziyo basi Akanwa mvura iyoyo. Unokulondora. Wangotera tera ha mukadzi wangu. Mweya ali apo asi zvaachita mweyu Asi zvaanoita. mundu akabwera so Munhu akauya. umva ah, ndipana nungo mashi Ini ndine nungo. Ah, imimbo tsvagani mazi Tsvagai mvura. endotenga mutombo pamparano Enda unotora matombo epamharadzano. osiyamo zvakadaro mashi Osiya zvakadaro. mwe ana nungo mashi Ane nungo muzukuru wangu. nimunange one anawo mashi mfundo wacho uri mumanja umu. Mvura wacho simba racho riri mumaoko. mweyi Iyeyo. ina ndimudzive mashi Ina handimuzive. asi ndikuuze chadini zvandichiita mweyi Kuudzai chokwadi. kana nemakane ngaarambe meshi Kana ane nhano ngaachindirambira. imwe ndikunama Aiwa hakusi but angaitotaura kuti handichada zvekunamata handitoda zvekunamata. umpenga wewe Unopenga. lera tipe we Taura tinzwe. chikuwawa Kurwadza. auinda muchipisa uyu Awe ndapedza naye. aiwa mboipa na ng'ombe wachimba one Wabvuma here kana taiwa? senza apa ni senza Ngataurise. Tipedza kutaura. iwe wachipa Wachipa here? Tedzeresa hatisi kunzwa. Ndachipa sekuru. iwe zvandikurati ndikuramba kuti we ungotawira basi kuti tiuganenge chite mbiri one Ndingotaura here kuti ndite mbiri newe kana taiwa? zvakudzamba wewe Zvakuziva iwewe. zvakudzamba wewe Zvakuziva iwewe ka. Taurisai. zvandikureva ndikureva zvakudzamba uya chimbo Zvandikutaura zvaukuziva iwewe ka. uza mwanza apetera naye mashi Handichiudza kuchechi. choza naapanda chipa Taurisa, taurisa hatisi kunzwa. Good. iwe chimuze kubera kutendeutsa pamwe panofa Chidzokai kuchechi baba, tikubate futi pamusoro sekutiza kwamakaita kwatiri. Chidzokai tikutendeusei patsva. Tiri kumanyani, makatisiya tiri kumanyani. Tiri paGrandero, paSt Peters. Auya pa St Peters. Dzokere St Peters. Kwete zvako zvakuita. bwino ng'ombe Mombe Haichenesi. yofuna kuphaya wewe yauna kuuraya iwewe. ufuna kudyona mtpensa village Vanhu vese vari muno munzvimbo vese vari pano vanofanira kudya mombe iyi. apa ng'ono pang'ono kapisi kang'ono mashi shoko la mzungu Yes, hapo. watani Hanzi handikukwanisa kuparidza nhasi. Kuparidza mangwana. but ng'ombe dafutepeo mawa Mangwana ndoda kuti mombe iurayiwe. yavantu kupisa ng'ombe ziwiri mawa Unobvisa mombe mbiri yalapasha yevakomana vagulise vatengese kana uchifuna kulipota kupolisiya kana uchida kumangana mapurisa asunge mpano anosunga sekuru kanengo. asunga mphepo achikwanisa Anoisunga mhepo yacho akaigona. Chadidi. Imba ndamba ndasuka basi kumatako. Ngozi ndinoramba ndakakusunga chete. Ndikusunungura munyendo. Ndikutsudzura munyendo. Andikusunungure gumbo. Bwira ngatireda yangana uko. Leva titi. Taurai tisunungure gumbo rangu iri ndikona kuenda kubasa. Bwira. Bwana adamenya gobe senda ruponi. Vakarova gobe kusenda simudzai rova. Uya kuchema. Banza. Ndachita dzvire. Anza azvo makaita Sidhadhe kuya ti. Amai Mbogara pasi. Yogara pasi we. Ndikutsudzure. Kumbira rekero awo. Kumbirai regerero ava. Ndinokundisununguro mwana. Kusungura toisungura baba asi tine kutaura kwatinako kwekuti Tinoti kana tapedza. Nyamara we. Eh, togara pasi totaura. Ya baba vari kuti tichagara pasi manguva totaura asi natitaura paruzhinji zvisazova secret. Funga takaparadza pfuma yakawanda tichitsvaga dambudziko remunhu ari ari kuziva. Uyu mukomana ane mhuri anogara kuEkwedzi ane mwedzi ari panapa mhuri iri kusafa nekuda kwezvinhu zvamunoziva baba. Saka tava tichikumbira kuti momusunungurawo handi muchamusunungura sei isu semhuriwo tagara pasi takawesa zvakawanda sekuru vakawesitawo zvakawanda tichifambira nyaya iyi nezvinhu kuda kwemunhu wani. Saka kana matendera pakati pedare kuti tichagara pasi towirirana. Mangwana. But but ng'ombe yedu funa tipayo maombo pano. Mombe ida kuti iuraiwe mangwana pano. Ndoti ndikusiya. Ndode mwei. Tsvimbo iyoyi. Ukairasa mbo. Ukairasa. Zvako. Haiwa chivapai mukana sekuru vagare semhuri sekutaura kwaita Ekedi nekutaurawo kwaita ana Murehwa kuti aiwa ngatimbosanganai semhuri mangwana. Asi ng'ombe togara. ngaibaiwe mawa Eh, eh. achijambo achijambo ng'ombe Eh. ifirisera apa. Ifapo. Ndoda yangu iripo mashi. Tsvimbo yangu ichiripo. Aiwa munhu mukuru sekuru Ekedi akwana. Eh, chimunzwireiwo tsitsi. Iwe. Pamusoro sekuru, ndiri kuti nzwirai Ekedi tsitsika. Ndiri kuona vemunharaunda havana kunyatsozvinzwisisa. Ndiri kuti padare rineri sekuru, chipai nguva veukama, tivape nguva yekuti ase yekutaura kuti dare muri pete. Sekuru Kanengo, basa ravo harisi rekuuraya, basa ravo nderekuunganidza mhuri nekudzibatanidza. Saka ndiri kuti sekuru, isusu sevazukuru venyu, sekutaura kwaita Ekedi, anova munhu ndiye akatadza. Dare nderekwamaodzwa, tovapa nguva yekuti vataurirane semhuri. Pamunodzoka sekuru nemusi wechitatu ka, vokuudzai kuti semhuri takawirirana. Zvimwe zvinhu hazviite kuti vataurirane vawirirane chi pajekerere. Hatiti isu chese tingoti heye tiri kumashure uku tine dzeduwo. Dai matotiwo sekuru ka yekwamaodza mapedza, chitipeiwo mukana, honai sekuru tioneiwo. Makutonakidzwa nechi nenyaya, asi mukana chi uri pano, matakanura ari chi ari pano. Ini pangu ndaita se ndapedza. Newewo mashi. Iwewewo mashi. Musana wako. Musana wako. Udapwetekeka. Wakakuwara uta. Iwe mutsikana. Iwe mutsikana. Ndaona uri pachika chaimfa. Rufu rwako ndaruona. Sekuru zvamurekeza kutaura izvi. Ndonzwa musana uchindirwadza. Ah, nyamara ndakuuza kare. Iwe nyarara. Ndozvati wo kama wangu. Ah, nyamara. Mutsikana. Uyu musikana uyu. Ndikumbira tsitsi. Ndakunzwa tsitsi. Pane vemunhu wakatadzira. Hauna munhu wakatadzira. Asi uri pachijana chaimfa. Wapa chijana rufu rasvika. Akufuna mafuta nyama yako tupu yako. Inini vada kundiurayira sekuru. Ndikukuudza izvi zvinhu zvilongewa. Vantu vacho ndikuda pano varipo pano ifesi. Vanyamurani sekuru. Mukuona nawe muzukuru wangu uyu. Vana vake vese amara kufiriseri. Vana vake vese vapera kufa. Asara naawiri. Iwe tambura tesambo. Hanzi ndokuziva here rambotaura tese. Ziva ndombotaura tese. Handikuzive ndakatanga tokuonai pano nokutokuonai nhasi ndechechipiri. Apa akufuna iwewe mashi. Apa iwewe ndiwe amai vacho vakutera. Ndakutochema kwamuri sekuru kuti mundibatsirewo. Ndakumvera sisonova. Ndanzwa tsitsi manje. Ndifuna kukutendesa foforo iwewe. Iwe ndakukubatsira mahara handisuna mari mudare mako. Chijana mashi chamara apa. Chijana apa ndachipedza izvozvi. Iwe ndikukuyanganya ndifuna ndikufumure. Babure vari papi? Hanzi papi? Chokwadi. Vasekuru mungaite basa. Ndari chokwadi sekuru ndari mabata. Makunyara mashi. Bwino zvakuchitika mbo. Zvakuitika manje. Adakuuraya mukadzi wako. Mukadzi wako ndiye. Ukuona ngani kuchitika mbo? Ukuona zviri kuitika? Mukadzi wako mbo uyu. Mudzimai wako uyu. Akagona. Kana arara. Arota fiti dzichibwera. Anotorota varoya vachiuya. And fiti dziripo pano. Ende varoya varipo. Dziripo pano. Mukuona mbo ngani kuchitika mbo? Ukuona nawe kuitika. Iwe nyamara we. Nyarara pano. Anoisa. Mudzambo. Mukuziva zvikuitika. Chitatu. Musi wechitatu pandiri kuuya. Nada, handisi kubwera. Oh. Ngatsvage kobiri ndibwere. Nditsvagire mari ndiuye. Mutsvage chimusasa manje. Muvake chimusasa. Ndibwere. Ndiuye. Muchibaya ng'ombe. Muchiuraya mombe. Muchijambo. Muchidya. Ndichikukatani. Ndichibata varoyi. Iwe. Iwe. Vana vako zvimazengu. Vana vako mapenzi. Vari kukata kobiri. Hapana mari kana sende vari kumbobata. Tatambura shuwa sekuru. Tanetseka. Munzembo. Kureva ndikuchiita ndamuyangana kale uyu. Ndamuona kudhara. Uyu ana mwamuna wako usiku anambombora usiku manje. Ichokwadi sekuru. Angona achipombolewa uyu. Uyu anorara usiku wese achikwirwa. Nyumba palibe apa. Ichokwadi sekuru hadzisi kumira. Ukuona zvinchitika. Ukuona zvinoitika. Ukusetsa. Isisi chani. Mamuna usiku tiwo. Ambombora meshe. Eh. Akawira na muntu. Akawira nemunhu wake. Madzomo ng'ono. Madzoma chii. Zvamara. Ichokwadi. Abwino ndadziyambo. Pana muntu. Pane munhu. Abirwa mbo usiku. Pane munhu abirwa usiku. Ngabwera nomuzimbabwe. Abirwa. Abirwa. Vana vako vese akumana kufikseri ndiona wawili adafikseri pansi apo. Vana vari pasi apa. Iwe mpano mbandidziva. Ini ndinondiziva. Sori mudzukuru wangu abva. Sori wazvinzwa. Ndokunzwa tsitsi. Ndokunzwa tsitsi. Ivevi. Izvozvi. Kukara kwamukuchiita uku. Kugara kwamukuita uku. Kwangwasara 3 dia. Kwangwasara 3 days. Uyu kwache. Uyu kwake. Uyu kwache. Uyu kwake. Hamusi kuwirana popa. Baba hamusi kuwirirana. Pane nyumba apa. Hapana imba pakati. Uyu akafamba. Uyu akafamba. Akupa zvakumumuna. Uyu anzwawo. Uyu akakara kuti apa mukadzi ifito. Mukadzi uyu. Uyu pomwe achikuti ah mwamuna ufito. Andiri pamwewo murume uyu. But zvikuwani izvezvi. Asi mukurwadziwa. Pana muntu mwana mung'ono uyu ana uyu. Pane mwana mudiki uyu. Kakudwara izvezvi. Mamvesesa? Ndifuna kuti nyumba yenyu iparare maisha. Handisina kuti imba iparare. Iwewe mukadzi wako unomufuna. Iwe mudzimai wako unomuda. But change dzinawandisa iwe. Ah, dzinawandisa change. Iwe angufuna wabva. Undidziwa ane change mwii. Ane change. Uyu ari apa sokunamisa. Uyu ari apa ndisikunyepera. Iwe ndikunama. Mudzimai ndiwangu. Watani? Ah, chimanga ndachiyangana kuti usiku chabiwa mbo chimanga ndikuchidziwa. Ndikuziva chibage chabiwa usiku. Matereko acho vhevhe. Matereko. Mbavha dzacho. Iri dzipa nzvimbo iyo. Dzipata? Panzvimbo. Panzvimbo. Kwakuchichigurisa chimanga acho. Ndokutotengeswa zvinhu zvako. Uchakuza. Upana palibe matereko. Asi heti wasiya. Eh, heti iripo ndikuidziwa. Bwino. Zvakanaka. Imbani mumbe. Imbani mumbe. Ndinzwai munzwe. Ndikuyangana matambudziko anu mwense. Ndikuona matambudziko enyu mese emusha muno. Iwe mutsikana ugutsira bwera kufupi iwewe. Eh bwino. Mwese ndikukuyanganani. Mese ndikukuonai. Mwamuna wako arikuponi. Murume ari Ha? Unayamwisa chani mazamu masuku ako ambamba kuvawa. Mazamu ako Nyatso chicha dzako ukuyamwisei. dzimbawawa. Chii chinoita kuti Nyatso dzimbawawa meshi. nyatso dzinodyiwa Uchiita so meshi chani. Uchiita chii? Ah, nata sikenza mbo. Anza una kensa. Una zvintu zvakuyamwisa zvidhoma iwewe mashi. Ndiwo kuyamwisa zvidhoma. Ukuzviona tani? Ukuzviona sei? Unogara kuponi? Unogara kupi? Ndifuna kutandisa fovore wewe. Iwe ndikubatsira futi mahara. Pana nkhani kuchitika mbo wewe. Pane nhau iri kuitika muzukuru wangu. Masuku akamba wawa meshi. Mukaka wako unorovava. Pane chimwe utenda waunawo basi ndazveni kuti ndilewa andaza kusetsa. Pane urwere Ndobwere wewe. Mamvesesa? Pana nkhani kuchitika. Pane nhau iri kuitika. Iwe nyamara we. Teererai. Iwe. Iwe umashi. Iwe musikana. Masa yako achatoshoka, masa yako akayangana mesho. Masenyu achapofomara kana muchiona. Mukuona usi. Mukuona usi. Achinyereza kumwe muda kubva mafunde. Iwe bwelewe. Bwele bwele bwele. Iwe. Iwewe. Iwe umpembera meshi. Unoenda cheche. Nyarai katinzwe. Iwe. Iwewe. Iwe umbapembera chadidi. Iwewe unonamata kuchechi. But ngani kuchitikambo? Asi nhau iri kuitika manje. Kugira chakwa Kuchechi kwauri kunamata. Mukurwisana ukuru manje. Kune ukuru kurwisana ikoko. Kuti wewe udzikira manje. Kuti wewe udzikira. Nkana chakwarambo iwewe. Nhau yachakwarira iwewe. Usaleve chadidi chaunongoona mbo chadidi chiye. Usataura chokwadi. Nyamara. Mbonyarara. Una mangani? Une nharo. Uleya chadidi? Unotaura chokwadi. Haubhende meshi. Haubhende. Chaunongoona mbo iwewe. Chaunongoona. Undinati ah apa maponya apa. Kuti apa makanganisa. Rambo jocho. Ndozvachakwarira. Nkana yakugire chakushandisira mankwara. Nhau yemishonga kuchechi kuyakura. Una mangani? Une nharo. Ndikukunamiza one. Unyepera here kana daiwa. Usaleve chadidi mbolewa manyepo. Unotaura chokwadi mbonyepawo. Chaunongoona chadidika uchinamata ah ndipo kuzvangana. Nditaura kuti ah aizvana kuzviona. Bvunza antu. Mbobvunza vanhu. Ndabvunza mubvunzo wokuti Mwari anobvumere kuti tichinyepa pachechi ipapo. Iwewe vantu vanokunongeza mbo Iwewe kutonongedzwa kuti iwewe une zvawakabata. Impano ti ukanengwa. Inini sekuru kanengwa. Handisi kukukata. Handisi kukubata. Umpembera chadidi. Unonamata chokwadi. Ginyari tembo. Ana mankwara vari pachadakata. Haana mushonga. Asamba Aiwa. rachadidi. Chokwadi ataura. Bwino tembo ya mara mashi. Ginyari ginyari tembo. Iwe. Ukuona hawa? Eh. Hawa vabere vambo hawa. Mabirwa. Uyu pamwe abirwa usiku pamwe uyu. Mabirwa futi. Asi matsero kanga ari popano. Mbavha yacho iri popano.